Right, nyaya dzachona pamupachona ukaita dzekunzwa ka ukanzwa nemunhu wani unofunga kuti muchinda anonyepa panditi unogona kuti ufunga kuti ziko zvakadaro but ukati ukainzwa panapa same vision unonzwa neumwe vanhu vakaita 5 vakaita 10 vari kungoramba vachingokudza same story unopedzwa ungozobelieve so nhasi ndiri kuno kuku triangle kwa meke ndokwa ndiri ku triangle ndokunorimwa dzimbe kuchigadzirwa shuga so I area inogara vanhu vanobva kunzvimbo dzakasiyana siyana vachiuya kuzoshanda munomo asi vanhu apa vanobva kwavanobva vamwe vanenge vane mabeliefs akasiyana siyana so pane nyaya yandakanzwa pamusoro pebhasikoro iri riri panapa irori bhasikoro iri rine nyaya hombe muno mutriangle yandoda kuti ndinge ndiri ndinongokuzisai ndichishandisawo information yandakanzwa nevagari vemuno mutriangle asi ndisanda kuzivisai nyaya yebhasikoro riri panapa it's not just an ordinary bicycle ndisanda kuzivisai about this bicycle if you are new to this YouTube channel kana uri kutionera payoutube I kindly ask you to subscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video you'll be notified also don't forget kunot follow on our Facebook page rakanzi saint tv ndichitaura kuti zvirikudi kwese kwamuri amuri yezimbabwe ndichida kutenda zvakare vasaura vedu vefit and go avo vanoti kugadzira suspension yemotikari yedu ndosaka muri kuona kuti tiri kutokwanisa kutosvika nzvimbo dzakaita sana triangle so zviri kuitika ndezvekuti pamuri kuona panapa pandakagara bhasikoro ramuri kuona iro rine nyaya inogona kushamisa inogona kuti uri kure unogona kutadza kuitenda asi this is a true story a story inozikanwa nevagari vemutriangle bhasikoro iri ramuri kuona apa rinonzi iro it was a green bicycle so riri a green bicycle rakabva rabiwa bhasikoro irori rabiwa zvinonzi izvo munhu akariba akatanga kurohwa nezvaakanga asingaoni asi achirohwa nebhasikoro irori so zvadaro before zvadaro anonzi mushure mekunge aritora aenda naro akanoripainta kuriita color white yamuri kuona so zvadaro hazvina kuita nguva yakareba akabva atanga kurohwa nezvinhu zvaakanga asingaone vazhinji vemunomo anoti airohwa nebhasikoro irori ramuri kuona riri panapa achirohwa nebhasikoro iri mazuva achona zvaitonzi ukauya pedyo naro kana kuti ukariguma kwanzi raito kurova newewo mazuva achona iwawo chinova chinhu chakakatyamadza vagari vemuno mutriangle chinova chinhu chakatyisa vanhu vanhu vakabva nzvimbo dzakasiyana siyana vemuno mutriangle vachiuya kuzoona bhasikoro irori ramuri kuona panapa zvinonzi munhu akabirwa bhasikoro iri akaenda kunogadzirirwa kunonzi kwamupapa kune umwe mukuru akanga ariko ndiye akaenda akanomugadzira kuti bhasikoro rake ringe riri rinoita zvidavado zvekurova munhu zvadaro zvinonzi izvo munhu yakazosvika paakafa handiti paakafa ndokumira kwarakaita kurova vanhu bhasikoro irori riri panapa so zvinhu zvinoshamisa zvinhu zvinotyisa ndosatikurudzira vanhu kuti musatore zvisiri zvenyu nekuti wauri kutorera uzive kuti ari kuchakufungirei kungofanana nemunhu akatora bhasikoro iri risiri rake kutotaura kunoko ari mumakuva nechikonzero chekuti zvoni akanga agadzirwa handiti vamwe vanofunga kuti inyaya dzekutamba kuti kune vanhu vanogadzira vanhu vanoba kune vanhu vanogadzira vanotumira zvinhu kutevera vanhu vanenge vavabira aiwa zvakatoitika kuno ende vanhu ava tiri kutaura vanhu vanotozikanwa nekwadzandonyaya dzandosanganawo nadzo mukutenderera handiti ininiwo sasekuru vevanhu ndinobva ndati arega ndimbozivisawo vazukuru vangu kuti ndo zvanine ndasangana nazvo sechigotwe chemupamana mai venyu andi chigotwe chilast bone chemupamana mai venyu imi makanditarisa so from ango sai ndi only zim ango munofungei nezvenyaya iyi uye ndezvipiwo zvakamboitikawo kwenyu zvikazikanwa nenharaunda yese munhu wese akazviziva aiwa for now ndichiti it's much love and god bless